Anokutanga akafira kudhuze nekusekondari akafa ari mauro mangwana kuseni ndobva tazotaurirwa akafira muganga. Saka ndobva tazoenda ndobva ndatini taona akafa ndikati regai tidainze mapurisa. Ndobva tadainza bindu ningichombira ndobva vauya uchombira vakamubata-bata vakasechka muhomwe vakaona mune kabhodhoro kehwahwa turipo turi kunzi tumbwa. Saka ndobva vati idoro iri idoro iri handitika ndikuti asi inini maonero angu paakagadzikwa munhu kana achipfaritaka panowa uswa zvino hwanga husina kudi kurara kuti ininika handaugutsikana kuti wawo saini yekuona kuti auraiwa handina asi handaugutsikana nekuti uswa uhwu hauna kurara. Ndopa ndakati ini zvanga zvakadii mapurisa kuti agotakurwa anovhenekwa tione zveshuwa kuti chii chakamuuraya. Zvikanzi zvamadaro taakumirira bhindura. Kana bhindura yauya zvamataatakurwa anogona kuzotakurwa. Saka yakazouya bhindura akatakurwa. Asi kwatiriwo kune vaitaura vakati zvanzi wawa avhenekwa zvanzi chi tumbwa twakaretuwetu. Right. Ndobva tagara kunga takaita chibushu mwedzi ndobva kwafa mumwe ndakamutswa panakwa usiku nekwakanengoni zvikanzi mukaisa bhuku enuwo hafa enuwo yaaisenza kwakanengoni vakare vakandimutsa vachinokuti zvaita kuti timutsvage kubvira nezuro hatina kumuona kuuya kubasa aidhiraivha tirakita. Saka foni yake yanga ichingoringa haisi kudairwa. Saka tazotsvaga tazomuwana payadhi pake kwete panhandare kumahuswa anga akarara ane kashoti asina sheti. Ndikati handei kwaiva kuma11 dzousiku ndobva taenda ndokusvika paya ndokushandisa matochi ndokuona ashuwa munhu afa asi ane kashoti muviri hauna sheti. Ndobva ndati chiko kudai so zvikanzi hatisi kuziva taachitomutsvaga kuti kusei kwaari kurovha basa kuno vanhu vanoda kudheskirwa. Right. Inini ndahandabaiwa gumbo iri newaya. Saka pandakaenda kwainuwe ndaitoganina zvokuvarira kuti sasabhu ndinganzi vaita sei. Ndikati zvino ininika endai kumapurisa maurano na11 tione kuti zvakamira sei nokuti zvada kudzokerera zvinhu zvakadai. Ndobva vaenda kumapurisa ndokunzi kuchombira nayewo pajuti vakuru vedu avapo munozodzoka kuma5 vanenge vaapo. Ndobva vadzoka ndobva vataura. Saka inino zati nguva iyoyo nokudzimbwa ndakava ndauya kuno ndobva ndazoenda kukiriniki. Saka mapurisa akazonotorwa kuma5 ikoko ndobva vauya. Panonzi pakabatwa kahwahwa kainzi kari kunhuhwa kesupa kainzi kari kunhuhwa mapiritsi aya anenge muchibhako. Testi yacho inenge yemapiritsi. Right. Saka mapurisa vanonzi vakati vigai ndakanonokerwa kubaya jekiseni yetetanus. Ndobva ndazouya mapurisa vadzokera. Right. Zvikanzi vatoti vigai munhu anogona kudi kuipa ichitaona kuti no
hwawawa akanwa une poison right. Saka taviga takagara zvedu. Handinzwe vanhu vakungoti asabhuku vakaramba kunoripota, ndikati kundoripota kangani, ine ndikudainza mapurisa tichibatsirana. Zvimhoza vanhu vanotaura asabhuku vakazopuhwa mari yakadai nevaiti vazvo. Muneza ndaisvika pokunge ndichadonha nokufunga kuti kuyini ndiita maripotera aipiko. Handiti ukadainzwa mupurisa waripota wabatsirwa, kana nyaya ichienda kumberi ndovanenge vaongorora vanoiendesa. Ndakadzimbikana kwelong time kusvikira pakazouya mapurisa ekuchombira. Isvondo yakapera paseri vechikadzi vaviri nemota yavo Noah ndokumisa pagedhi apo. Ndonzi asabhuku, tiri kunzwa kunzi pane vari kuti pane nyaya yekuti makaviga vese vari vairi havana rurimi. Ndikuti kwakaona kuti havana rurimi akadii kutaura ndiani? Nekuti mapurisa vakatopidigura vakapuwa magrovhosi kuti batsirane. Hatina, hapana akaona zverurimi. Tiri kutoshama kuti munhu akafa tsaya idzi dzinobatana zvokuti kuvhurwa kwadzo dzinenge dzauda kuchipatara nemasimbi kwete munhu general. Zvikanzi ndesangatauya kuti tinzwe kuti pane zvamakazonzwa here isu tabva. Ndikati ndiri kungonzwa pomerwa onzi hamuna havasi kuda unoripota. Saka ivo vakati maripotsi enyu tinawo mumabhuku anga vagere pamura, tinawo mumabhuku aida kuti muripote kuti chii. Ndikati ndakatini kuvanhu kuti ndidzokere, hwani wenyu ngaataure kuti azikanwa ndinhingi. Handitika ndakuwana naye ndero kana mamubata. Mapurisa vakatonditi kana azowanika kune vari kuuya vachitaura, uyai naye kupi Chombira tinyatsomubvunza nokuti ndiye anenge aisa statement. Zvikanzi asabhuku musatambudzike, mungatodonha nemapurisa iwaya nokuti munhu anotaura zvipo asina kuswera. Ndiye mazivira apa andinoita. Saka ndevo mumusha muno vakafa asi vanga vasinawo nyanya kukura. Ndevo kuti ane vana vatatu vairi vanhu vachiva. Sanhau iyi yerurimi rwakanga yazopera pakudini mapurisa vakati zviri kutotinetsa nokuti tese takaona. Handiti shaya idzi vakati mapurisa ndiani anogona kudzivhura kana munhu afa dzinorumana kudai. Pai hatina kumboona problemu yerurimi kana yei. Zvino zvakutaurwa zvakawandisa. Saka inini dai musina kuripota maitopuhwa mhosva. Zvino makaripota kwatiri. Saka ndo nhau yavakapedzisira ndeyekuti mukanzwa anongouya achiti endai muripoti nokuti makaripota kare uyai naye nokuti ane zvaanenge aziva munhu iye ndiye akutotibatsira. Ndo matauriro avo. Sabu pane menhau zvakare titsvaga panapa kuti tisvike panapa tachimborasikirasika. Sevanhu vari vatsva mudunhu rineri tanzonzi kune kudhamu kwekutaurwa kunzi kwakafafutiwa zvakafamba. Ndachiti muchandibvunzawo. Kudhamu kune omuno mumwe mwana womuno kuita mumwe mwana womubhukuro kwamadziranende akafa ndiwo mubhukuro amadziranende. Mwana womuno akatiza apo ndo pataiti tawana exhibit. Handitika
vakanga huri usiku ndifunga raundi dzakuenda kuma4 kunonzi kuma4 vaenda kunobata uyo munhu ndiye aititsanangurirawo Jakarasi achino kuti makabuda muchuru vanhu vairi vanga vari chinhamba hanzi ndikati kuna akafa sekuru kunokwaipa iye akati dzimwe nguva vanhu vokubatochi hove hanzi ndikati sekuru ndakadzokerera kunokwaipa tatisa vanhu vabuda muchuru avo right hanzi ndopavakauya vachimhanya kuti wafa wasara vanhu vari vairi saka uyu Jakarasi anoti ndakamzvenga nekuseri kwechuru ndobva ndazodeva nemudhuze metsanga ndobva ndatiza kudaro ndachinhambwe ndakazoona vanhu vaya vawanda asi ndaandakure zvakazoitika zvekuraya kwomunhu handina kuzozvibata nekuti ndaitofa nekumhanya saka ndiye akafawo pamadzurami uyu Jakarasi ndo munhu murayi ndopamberi apo ndiye akazoenda kuchombira kunoripota kuti sekuru vake vashaya ipo pakazonga sekuru vangane mavanga akaita mavanga ina handakwanzwa ndakakurufu pakutsvagwa kwake handakukwanisa kukuenda asi kurufu musi waavigwa ndakaenda pakawandwa zvokuti kana kuti uite chanzi chokuti ndoda ndanga achinamata chechi yekwamanuweri iripo inoridza ngoma vanhu ava vari patatu ivo vari vakwamanuweri ivo vanoridza zingoma ngoma dzinenge nhano saka ndopandakaenda paakavigwa ndakunzwa chakataurika kusvikira ndidzoka asi statement inourwu Jakarasi Jakarasi hakusi kure padhuze right adaizvi muri kuona chinenge chibhani icho ndepamba paJakarasi right pamba dzake dziri pamberi kuchana asi vamwa chete ndopaJakarasi kana tichibva kuno tikapfuura handimukuona pane mota dzakawanda mauya apa panekiste pasiri peimba iyi pane motikari dzakawandisa mupfuura bhedhuri reroketi rirapo pichana gedhi ramunotanga kusvika ndiri paJakarasi zvakaitika kuti munharaunda yedu vanhu vatye kumhiri kwanyakudya kwangofuma kuine murume akanga ari pamuti wemukute anoitwa topo akaonekwa akafa anoitwa tinashe mutota akafuma akafa uri musi wa7 ndokubva kwatodenzwa mapurisa bvaona ina handakukwanisa zvangu kuenda asi vakaenda vakatoswera variko vamwe vaonekwa nevanhu vechikoro makuseni kumuti uri kumhiri uko kwanyakudya musi wa8 zvakare musi wa7 zvakaifuma iri 8 pamhiri pedapa madokero apa pane mukomana akawanika kuma10 dzomusi wesande ambotsvagwa manheru emusi wesande ndobva ashayika achinzi kwaana kumuka Saturday Sunday mvura makuseni hatina kumuona ndobva kuma10 ndokatikazonzwa panapa iva Jakarasi ndePC vanhu vaenda kwaSabhu kunotaura
kuti taona munhu anga achitsvagwa kwaMutyambizi uko anoitwa anyway Mutyambizi aonekwa akazenda musika pamba pake akafa. Auyo kudhemu futa amumwe amene kukwaningiri kuchomkutoko kwakaoneka futi mumwe akafa. Vanhu vese vari kuoneka hapana ari kuonekwa aine chironda kana chii, asi vari kuonekwa vakaita sei vakafa. Saka manje vanhu vari waridi vamwe iko kwamai anyway ikoko uku triba yari mumba awanika ari mumba kwakasvika futi vanhu chetongoti vanga vakarara mubhedhuramu aininawo vese pamba po pakadzengererwa nekombi yakamira parodhi ivo vakanotarisa nemumawindo. Ndobva ona kombi yakaburuka vakomana varume vatatu varume vakasvika. Ndobva uya pamba hodhi pano tikubvunza kwamadzimamende kwakafiwa ndokupiko vaya vaine nyaya yekuti vakasangana nechiti kwasina hapana munyika muna ari kudayira munhu sakuramba akaita sei akanyara kana zvakatetka zvinengei kana baba wangu vakatouya vachiti ndini mwana wako ndini nhingi vanhu takanzi nyararai nokuti hauzive munhu anogona kutoredzera zita kana anezwi mobva mavhura maatakwa. Saka izvo tinotora tiri zvuuto ndozvakaitika. Ndosaka vanhu vari kutya pamuno kwaMutyambizi kune mitumbi miviri yakaoneka yakafa zvisina tsarukano, asi mapurisa vaidenzwa zvavo. Pano wokuku akanzi anwa akawawa kambwa wokuku yakaoneka mba make maanorara makaonekwa mga mune skadi yanga ine mapiritsi echibage asi yanga akafira panze pachiba papatombo wachwa vamwe amai makusenyi vakatoyanika panga ari havana kumuona vakatoyanika mbatya dzavo pachideni wozoonekwa kumateni vakumutsvaga vakaenda kwese kwakanengoni anga ari mukomana aidhiraivha tractor kwakanengoni vakutega tinobvunza kuti nhasi auyawo here kubasa Sunday ino asvika manheru mukadzi wake hamene kwaanga ari anga adzoka vazvanzi aiwa tina pakatega tomutarisa kumba vakaona pane mutumbi womunhu akarara inde kamukawo ndikatenda ndikamuona wakaita sei akarasa anga akarara akadai swei ndozvanga akaita akada zvandikaita izvi. Mapurisa akauya ndobva vangoti mushonga uyu ndowaangaita sei ndonga anwa uyu akanzi kawawa katumbwa tuye twendu akanzi pamwe akanwa asina ta sei asina kudya. Ndosaka vanhu vari kutya ndozvikadzisa vanhu muno muvhireji yedu yekwenu vaMutyambizi mune mitumbi miviri yakawanika asi yawanika apa handizive zvangu asi vanhu vanogezesa noti vese varume vaiti hapana chavaita sei chavaona asi vanhu vanongooneka vakafa masadheni detongodenzerwa kunzi akararapo. Ndopandiri kuperera waini ndokarizivo kari muno muvhireji kana makaendawo kana ukowo anozongosiyana mazwi asi kutaura kwandiri kuita ndikoko ndochikadziso chiri muno vaMutyambizi. Dzimba nanhasi dziri kunoka totoverenga kuti upo vanhu totoudzana kuti nhasi ndanokerwa nhasi ndanoka vanototaura vanhu kuti nhasi vanga vari kwangu vachinoka totorana toenda nembwa totema muriwo yedu touya tiita 3 days taita sei tanotema muriwo kuri kutya chete kuti pamwe unongoningirwa unongovhiringidzwa munhu akutyira upenyu hwake. titori panguva yakaoma ndofunga muri kuzvinzwira mega muri yeZimbabwe chiitiko chiitika kuno KuChiweshe kubhuku rineri rinonzi rekwaMutyambizi. Vanhu vandataura navo izvezvi mafigures evanhu vafa vanotitira 6 kubhuku rineri kune 2 kuita vamwe 2 uko saka matauro avo uri kuita muri kuvanzwa vana kugara vachitya. Yes. Kwese kwandabva kwese uku kubva kunonzi kwamadzonga chitenderera shutu kusvika dunhu renyine kwaMutyambizi. Yes. Vanhu kutogara vari zvikwata. Yes. Iyo nzira kuti akunoku patazivadzwa rodhi nosvika kunoku nosvika kwaSabu vanhu vakatoungana zvikwata ndofunga kumatona ngari 8. Exactly. Vakutoti kana mumba tichaindofudza. Yes, takutosungirira mombe takutya kuenda kumafuro. Exactly. Kana kumunda chacho wakutotyisa kumunda vanhu vatanzi kana kusakura tisikusakura kana chibage chakutotumbuka pana rukohwo. Yes. Hapana nonorima. Ndokutenda vabereki nenguva yamava nesu yamationesawo tinovimba kuti zvataura nemi vakuruwo vemapurisa vanoitawo action. Ndarangarira kuti mati makambotaura vepolisi yemuno asi chaedza kutaura nevakuru vacho chivabvunza kuti navi vari kuiziva here. Ngavatirangaririre. Vakurangarire zvishoma. Tinopera zvishoma nezvisingazwisisi kuti zvakamira sei. Senge isusu pamusha pajagrasa hatisise tikufungidzira kuti pamwe vanhu vacho vanogona kunge vachiti ava vakatiziva vanogona kuzotitaura saka tiri waridi
kurara hatisi kurara unongorara chete karata kakangoti ko chete wafunga kuti hamene zvokuitika panze ukamuka kare kare hakuna ezvihope mumaziso muno unotorora masikatano noti unongoiti pamwe vanenge vachinzi vakantiona vakatiziva apo kana vari kutaura kuti kana ndakaziva ngoye kwanga uchiri kuti svisvi hapana ndakaita se wandakaziva iye hatina mborerukirwa noupenyu chakadi. Saka manetedi tinoarukirira panapa. Tarukirira panapa manetedi panapa. Ukuno kucheta kasamukira unotatamuka. Wangosiya about 30 centimeters. Maside kutesa tamu. Yatinga takarukira both sides by both sides. Tofamba nawo takarukirira kudaro. Then tosvika somewhere panapa. Anditika. Kumashure kuno kune tambo inenge iripo. Inogona kuita 1 meter. Inenge yakabata nemwe tambo iri ku right ne ku left. To tacha dzirichi dziri pamwe chisaka kana chisenza mvura takadai so handiti uno expand uno expand truth mvura yachi inogona yakasvika kana mchuno kana kuti dai kombochana asadi darike mchuno ndomba tosvika ndakavhura kudai so izvi handitika unotambara zvakataka kuti kubva kumadziro unogona kutora about 2 meters kusvika somewhere ndakadai so saka kana pachinge paine hove dziripo zvishuwa ndakavhara so dzinotsata mukati dzakaenda mukati dzobva dzasumuka mudenga kwakutoita sezvinobva ndapindura kwakutobuda kunze ndakutobvisa hove dzangu ndichisakudenga ndo mashandira sikazvoti pazama makaenda noraura maitiwo mari kana dzichinge dzakanatsonzi mhanzowo yakavhurika sekunaya kwanga kwakuita mvura kudai sezvo kana mhanzi yakanatsovhurikawo handitadzi kuiwo ndakabatawo kana ka$20 maoko ndinogona kubatawo kachi ka20 asi pasvondo ndinogona kupinda kana kwanitakataka kuti takapindawo Saturday topindawo Monday topindawo Chitatu zvatovhara chimwe chiri kuoneka ine zvimanje hapasina mubato wemaoko ene kuti kwakutyisa izvo zvakusina kana chatinomboti tingakwanise kurarama nacho nekuti mhuri yese iri panapa chinja chinese yakararamiswa nedhamu nehoro kubva mwana wangu chache aberekwa 1995 ndakamuendesa kuchikoro kusvika form 4 achiraramiswa nechinjonzi hoyo nemwe mukomana akapedza chikoro last year akaenda kuchikoro akararamiswa nechinjonzi hoyo saka kubvawo pari zvinezvi takutoshaya kuti torarama sei kudhama hakuchaendeka kumagadheni uku tinorima maonyedzi tochite zvinhu zvikatarimo onyedzi kugadheni kana madomasi takabatanidzawo nekudhamu mhuri inoita sei mhuri inorarama but izvozvo zvakuti titambudza kuti torarama sei kugadheni hungu tinogona kuenda asi mvuka yemuzochi inonetsa kuti dzimwe dzenguva kunogona kufuladha kumbari